mafambiro ari kuita nyaya yemutongo wamadzimai unoona sei? Nyaya iri kufamba semafambiro ari kuita nekuda kwevanhu vemutemo, asi takatarisira kuti madzibaba eshe vasvikewo nhasi nababa gwenzi vari kumberi kwenyaya iyi. Tanyatsonzoti nyaya yacho iri kubvepi iri kuindepi, tive negwara tizive kuti zviri kufamba sei. Asiwo kava vari kunzi havasi kunzwa zvakanaka vari muchipatara, asi tinoziva isi kuti vari kunzi ivo vari kupomedzerwa kuti vainge vachimborapidza vanhu kuchienda kuchipatara kunorapa. Unozviona sei? Nhau iyo inototi netse unoshayiwa kuti zviri kufamba sei, nekuti madzimai chaivo vairamidza kuenda kuchipatara kunobarira kuchipatara. Vana vaifa nekuda kwezvirwere zva5 killer diseases. Vamwe zvevaifanira kurarama vaita mainjuries vaipfuwa reko vachifa ikoko. Saka zvozotinetsa isi kuti mweya mutsvene wavairarama nawo wavaivachengeta wakutadza here kuvariritirewo vari kuzvipatara kwavari nhasi uno. Ndo pane nyaya iri kutinetsa. Nyaya yenyaya dzavari kupomedzerwa itsva idzi dzekubata chibharo, vasikana vangasvika kuita ivo 5 avo vari pasi pemakore 18, munoiona sei? Nyaya iyi ndinotongotiwo kune vemutemo vashandise arm of the law kuti justice iuye pachena, vanhu vadzidze kuti zvisingadiwi nemutemo hazviitwe. Panyaya yekushaya kwakaita mukoma wenyu, mungada kuti kudii nemutongo nezviri kungoitika panguva ino maererano namadzibaba Ismail? Pari zvino ndingati ndawana ground kana kuti ndaona pekutangira pekuti heze kushayika kwakaita postmortem yake yekutanga yakataura kuti anosuspect kuti akamedwa. Ndinoonawo sekuti neumbo hwatinahwo hwekuti takaonawo pasi pegore mukoma wedu paine zvanga zviripo zvinoratidza kuti munhu anofanira akaita zvekumbunyikidzwa kufa. Tinokwanisawo panga paine tsono mbiri dzemajekiseni, paine maheu, pfuko pamadzibaba Ismail kwanga vaviko. Pasi pacho paine dhishi ranga rine ropa nemamavhu anga ari ropa remunhu. Tasinganzwisi kuti chii. Saka izvo zvinogona kuti paumbo hwakakwana kuti tiprove isusu kuti dhishi rave neropa rave mukofini here kana kuti rari pasi, rari pasaidi hakuna kofini, rari pasaidi pemunhu anga akaiswa padanda rinenge lata so. Saka izvo zvinogona kuti paumbo hwekuti munhu anofanira kunge akaita zvekuurayiwa, zvekumunyikidzwa kufa. Saka iyi kesi inogona kutovhurwa imeta against those guys again. Tichiona kuti plus manonokero akaita kuuya tsamba yedu yepostmortem inogona kuti irezera mama eyebrows ko munhu anga inayo airegere kuya kutipa tive nezivo. Ipapo ndo dzimwe nyaya dzatinogona kuti tibatsirikewo tione kuti totangira pakuchinda kupi. Inini semunhukadzi zvinhu zvinondirwadza nekuti ndine ndakazvara ndakatarisira zvakawanda paupenyu hwemwana wangu. Saka kana ndichizonzi handiende kuchipatara, aiwa zvinondirwadza. Ndinonge ndakatarisira zvakawanda, muhani ndinotarisira mwana kuzomutuma mwana wotu ndinotarisira kuti achazova neupenyu hwakewo mune ramangwana. Saka kana ndichinziwo semunhukadzi handifanira kuenda kuchipatara, izvozvo hayo hazvina kundijekera, hazvina kunaka, zvinhu zvakaoma ende zvinondirwadza. Ndo zvinhu zvandinotaurawo semunhukadzi. Kubunyikidzwa kwevana kunzi vana vane ma13 years to 16 years vari kunge vachizvariswa, unotionazvo? Ipapo dai mutemo wapindira vana vachiri vadiki, mutemo ngaupindire paizvozvo kuti vana vanofanira kunge vachizvara vasvika pamazera avo akafanira 18 zvichienda mberi. Uyezve nekuti vana pakumbunyikidzwa kwavo mwana anozoenda asi anenge akutya, zera rake rinenge risina kukodzera kunge achiita kunge ave amai, asi kuti vabereki ipapo tinokanganisa zvikuru, tinokanganisa zvisingaite naizvozvo. Saka zvinhu zvinorwadza, aiwa zvinotirwadza. Nyaya dzekumbunyikidzwa kwevana idzi mama dziri kuwanzokurira kumachechi. Munofunga here kuti nyika iri kunyatsogona patingati kumaneja machechi aya kuti kusawande nyaya dzekumbunyikidzwa kwevana vadiki ava? Ezvinezve nyika iri kutora matanho, tiri kuzviona. Aiwa, nyika iri kutora matanho zvekuti dai zvaramba zvakadaro nekutora matanho ikoko kuitira kuti ruzhinji rwese kune avowo vasati vaziva, vasati vapepuka, vange vachiziva. Aiwa, nyika iri kuita zvakanaka naizvozvo. Asi hapana kumwe kuvandudzwa kwamungafunga here kungaitwe kuvanonzi machechi doctrines, vasanyanyopiwa freedom yakawanda yekuti vaite zvavanoda vari mumachechi mavemo? Sekufunga kwangu ndandinofunga kuti sevatungamiri dai kwagona kuti mamwe maorganization vakuru vapota vachifambira
mumasangano machechi wayo akasiyana siyana tichiparidzirana ivo varipo vachitikurudzira nenhau idzodzo.